Hey, hello people. Hello. Oh my God. Oh my God. Hello people. Right. Hello. Say, guys. Say. Hey. Hello. Ndakapfeka iri kuoneka iri t-shirt ndakapfeka. Asi ndakapfeka t-shirt yaShemaTv. Aiwa guys. Izvo ndizvokanzi zviri data risi available zvoitawo izvo. Indiri live right now. Zvimachari zvangu zvaakubuda rega ndidai so. Nhasi ndakapfeka ShemaTv T-shirts. Guys, who does that? Who does that? Can you imagine, guys? Kuti munhu zvishuwishuwi here guys, unouya zvako uchitoona panapo wobva wandifungirawo kusvika level iroyo here guys. Rekuda kunondidhiginira uchicreata Kong t-shirts here guys. Right, anyway, what do you say? Nhasi ndichange ndichimboedha futi vanhu kusvika voice rangu rapora guys. Ndichipora ndichimboedha vanhu kusvika voice rangu rachise rapora. Iyo voice rangu rapora. Murisei vamwe vanotibatira. Yes, I'm wearing original t-shirt ShemaTv. I'm wearing Hong Kong, guys. Why? In fact, panava vangu vasarira kwanzi kune munhu anga achitengesa mati-shirts, but munhu uyu anga achiposta mumagroup, vanzi WhatsApp group ekuBotswana. We don't know right now kuti ndiani exactly, but vari kumbotasa-tasa. Means kuti munhu muShemarian anenge achiona zvake ari kumaterrace, but achiona, meaning kuti anenge achiona paYouTube, because taitengesa ma-t-shirts paYouTube. I haven't posted hangu paFacebook ma-t-shirts eShema, and I haven't actually created that video ndaiti I'm gonna create vanhu vane ma-t-shirts eShemaTv. I haven't done that, so this means kuti munhu wacho anenge achitoona zvake aripo. Then the audacity yekuenda nogara pasi, the audacity yekutsvaga mari yekombi kana pasi mari yekombi yekufamba kuenda kumashops onoti ndigadzire Hong Kong. At least da wakapfeka zvako. After that munhu kwakunotanga unotengesa kuti tinawo mabrangisha t-shirts. Nesta rangu, guys, even if you don't like me, would you have to go that stage yekunda unondi create some fake t-shirts? And to make matters worse, those t-shirts must see through under my petticoat. Sorry to say this, but they look like petticoats in my eyes. Over notengesa nesta rangu ShemaTv T-shirts. Akanzi mabrangisha, we have them. Do I tengesa my groups?
but page rachoni like not page, WhatsApp group ndere kuBotswana. So tatoti tichitaura kuti we don't have any representative kuAfrica except Kumbaudo Kumbi ega ndiye ari kutengesa ma-t-shirts. We don't have anyone in Botswana. Vanhu vatenge ikoko, I feel sorry for you, sorry zvenyu, but we don't have anyone in Botswana. Kauda t-shirt yeShemaTv, you can only buy a t-shirt from Kumbi. You can only buy a t-shirt from Sister Eunice kana kuri kuma European countries. You can only buy a t-shirt from Nyasha kana kuri ku Asia. You can also buy a t-shirt from Budimatso from Middle East countries. If there is anyone and a t-shirt yake yaakuzotengesa yaakatenga from ShemaTv akuzotengesa izvo, we are not part of that. Please, we are not part of that. It's a no. Hatizvizive izvozvo izvo. Mune makutongovharwawo vanhu vamukwanisa kutengesa ma-t-shirts kwavari chete ndiKumbi, Sister Eunice, Budimatso or anonzani Nyasha from Asia. We don't have any representative. Kune imwe nyika, Australia, we don't have a representative. States, we don't have a representative. Canada, kunana Italy, what, Germany, atina munhu anokwanisa kutengesa ma-t-shirts kwese kuku ndiani Sister Eunice. Vamwe vese vanenge vachinyepa. Then kana kuri kuAfrica, as long kuchingonzi Africa, nyika yongori under Africa, t-shirt ikutengeswa naKumbi. Vamwe vese vari kunyepa. Vari kunyeba zvavo, hatisodi kuzoti stari redu zitanga kutanishwa, or someone anokwanisa kutanga kuti I ordered a t-shirt from representative wenyu wakati. We don't know those people. Please, please, muri kuvharwa kana muchabirwa mari. Isusu, we are not part of those people vari kutengesera ma-pages vachitengesa ma-WhatsApp groups. We don't have that. Isusu, we only sell ma-t-shirts kana pari pama-WhatsApp status. Yes, ndo panonzi pari kutengeswa t-shirt, but muchizopiwa these 4 people kumwe kwese muri kunyeberwa zvenyu, muchabirwa mari yenyu. Please, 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 kana mabirwa, don't blame me muchiti Sharon haana kutaura ene muchiti Sharon kutitengesera ma-t-shirt anongoti uchikawacha yobva yabharuka ipapo. We are not doing that. Munhu wacho anogona chitoona right now. It means kuti ari kuona because akanoita t-shirt yefake. Ndazviposta futi Facebook, ndaposta Instagram, ndaposta I did a video Facebook right now, taita live right now, ndikuzvitaura futi ndikaisa futi community tab 5 zvinhu zvandataura ndikaisa futi page 6 WhatsApp status pangu. Saka kana ukazopirwawo wabirwa, but I'm not part of that. Don't accuse me of anything fake. Don't accuse me of anything zvinozonzi makazotukana nevanhu vacho vaitengesa. We are not part of that. Please, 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 I beg you in the name of Jesus. We don't know anyone ari kuprinda ma-t-shirt, ma-Hong Kong t-shirts. We are not part of that. Ukabirwa mari yako, don't come kwatiri uchiti hatina tatozvitaura nhasi because tatozvidiscover nhasi payatanga kudistribute kwama-pages. Isusu, we don't do that. Hatitomboindi futi ndandatokangana hatiindi tichinota mumagroup kuti hey, buy these t-shirts, buy these t-shirts. I think the only people who I would allow kuti vaite izvozvo my brothers inini ndo vangatoenda mumagroup avo because vanenge vachishandisa surname nezita rangu nezita redu chairo chairo, and those ones pangu kuchikoro kwavo. The rest we don't know about that. Saka ndazvitaura, kana wazovharwa mari, kana watukwa nemunhu yeye akutuka achikutuka iwo ikoko, kana mazonzi yes buy then inini ndozokudhivharai motadza kuwana chinhu, don't blame us. Tiri kuzvitaura, ndazvitaura 6 places guys: Instagram, Facebook post, Facebook live stream, YouTube live stream, YouTube community tab ndaisa futi. Now ndakuita futi panapa ndikuzvitaura 6 places nema-WhatsApp status ndataura kwese. Saka hamuzotanzi ndaita sei takabirwa hatina kuzozviona imi muri kutengesa fake. It's a lie. We are not doing that. Imimi you know ma-services edu. Ukatenga nhasi 2 days 3 days t-shirt yako inenge yasvika, except kana panzi out of stock, especially kuside kwaKumbi ndokwandikuziva kuti ma-t-shirt anombopera vomirira kuti vaite iri batch
that one ndo yandoziva, the rest muri kunyeberwa. Even kukoti unonzi kuchiko pane kwakakoti kunonzi kukoti Congo Brazzaville takaendesa t-shirt from South Africa. Botswana chaiyo they bought from Kumbi. Mona saka don't fall for vanhu vari kuda kunyeba vachishandisa zita rangu. Guys, ininiwo nditori pakutsvaga, saka pane vamwe vanhu vatoripo pakutsvaga nezita rangu ende tazvibata, saka ndati ndizvitaure. Anyone ari kunotenga t-shirt, I'm repeating, anyone who's gonna sell t-shirt yakanzi mabarangisa and ShemaTv ine uyu. Also notice kuti even font yachoni is different. Haikona kutengeserwa mafong kong t-shirt. I beg you please, musazonditi hanzi hatina kuzvitaura. I'm telling you, only muZimbabwe ndo pataka allow kuti paitwe logo inenge iri yered shirt. Otherwise the font is same. Vanhu vese vari kuita izvozvo vari kunyeba. They actually trying to look for money vachishandisa zita rangu. Lies. Indi kutori chogomari asi ndashitaura 6 places. Ukazouya uchitaura kana kuti mozoenda kumapages akasiyana aya anondinyora vachindituka uchasei, mukazoenda ikoko muchinzi tinoti vakatitengesera chinhu chakati, kana kuti I ordered my t-shirt but t-shirt yangu hainambobvira yasvika. Takazvionawo zvikarezvo kuti t-shirt yangu I never came kwandiri asi ndakaorder from Ningi akatozvitaura magroup akati. Please, we are not part of that. Ngavaite zvimwe, but this one ndati ndizvitaure, this one I had to address because vanhu vatori mari nezita rangu. This is my name. Rera kuswa paline. Vanhu vakutora mari vachinyeba nezita rangu kuti vari kutengesa mafong kong t-shirts. Then vobira vanhu mari voti tanga wabhadhara pepe, vanhu vabhadhara pamwe t-shirt yeyo haifi yakauya kwauri. Isusu we don't do that. Ndandizvitaure because it's my name, guys. Rera kutanishiwa imari, guys. We are talking about money. We're talking about money right now. Saka ndati ndizvitaure 6 places ndataura. Kana ukazoonawo kumagrupu kwakunyorwako ibva mazoti mascammers vakare vanhema. Saka I'm done neiyi. Mine ndoroti ndokwanisa kusenda link here mubhokisi. Let's see. Ndimboedha vanhu nesi andikumbofila kankafatigue kasingahwisisiki. Ndazopuhwa pamuviri kanhasi kuFacebook. Miracle pregnantal indakanzi handibari, saka ndisikuziva kuti yazobva kupi nhasi. But anyway, excuse me, ndingiri ndaisa link. Chimbopindai guys mutaure. Talk to me. My pregnantal wants to talk to people. Talk to me, guys. Talk to me. As I'm just fat. Ndangosimba, I'm just fat. Andira nhumbu ino. Ndakabviswa yekera. Ndakabviswa chibereko kare paFacebook. Saka tuzoibata sei. Anyway, ndaisa link, guys. Chimbopinda mutaurewo neni. Mumbotsaura neni. Sauraineni. Izvi ndo zvinozondirwasa pahuro izvi. Zvokuda kuzama kuimba ndisingagoni kuimba nditi zvondigwadzisa pahuro izvozvizvi. Serious. Zvondigwadzisa pahuro. Ndikasvika 2 minutes pasina pinda ndoenda live streaming. Tozoonana mangwana ndane energy yangu rapera. Energy yangu yapera. Ndimboridza radio pamwe ingadzoka. Plus pane sad news dzatakareceive, guys. Pane munhu akatisiyawo kufamily. Saka ndofunga ndosaka ndisina energy. Pane one of my relative akashayika, saka maybe ndosaka ndingori low. I think zvandiita kakuditi bate. So yeah. Ndiona hangu pakaita 2 minutes pasina apinda ndobva ndaenda live stream. Zandiridze ndoinoenderana nesituation yandikunzwa. One of my relatives akashayika, guys. That's sad. Oh yes, zviri sei mbuya atadiwa? Aiwa ndiripo, uri right here Sharon. Kuri sei ikoko?
kuribo ndivavaka vanhu vanongoda kutikanganisa vakutengesa t-shirt zvavasingazivi. Imagine apa Hong Kong dai anga iri product itori nani. Inotambika. Ndandichida kutaura kanyaya kangu kakaitika tichiri vadiki so. Ndati kurei. Inini ndaida zvokuenda kuboarding school. Baba vangu vanga vasingadi because anasisi vangu vakaenda kuboarding school. We were born tiri 9. Saka inini ndiri wechikoko. Kubva ndapedza grade 7 handina kubuda zvakanaka. But ndaida chete kuenda boarding school. Ndabva ndaenda boarding school kumusha kwenyuku kwaMukaro. Baba vangu vatobhadhara mari kuna mistress vangu variko kuti vandiwanira nzvimbo. Ndoendeswa kuchikoro kweyo. That was 1976. Ndabva ndaenda kweyo kusvika mistress aya haana kana kundibhadharira. Apa pachikoro pachona paitwa pamba nechikoro chaicho kozoita zvavaita home craft. Ndanzi saka uchadzokera kumba iwewe, saka ndakungokuendesa hangu kunoita. Ndikati hazvisiri izvo zvandanga ndichida kuita, inini ndaida kuenda kuchikoro chaiko chaiko. Zvikanzi aiwa omboita izvozvo gore rese ozojoina next year secondary school. Ndangoti alright. Ndabva ndaenda ndandajoina. Apa ndaingoita zvekutamba kungoti because ndiri paboarding school. But manje yanga iri nguva yehondo. Hondo ichibva yazouya manje ameno kwayakatanga nako kunonzi kwana bhasera. Ndikati kana inini I'm born in town, ndakazvarwa mutown, ndakakurira mutown. Ndikati inini zvokuenda kuhondo kana handiende kuhondo iyi. Zvikanzi apa bhazi right, takakwira bhazi makuseni kubva kuHarare kuenda kwaMukaro mission. Taikwira makuseni kuma7. Unoziva kuti inosvika kwaMukaro nguva kuma4 kana kuma5 zuva rese. Vanhu vabva kuti vakuenda, ndakati kana ndakuenda kumba ndabva takwira bhazi redu tabva taenda. Tasiyiwa nebhazi pagutu pagutu patown paipai. Pamupandawana. Tingawane kupi transport yekuenda kuHarare taishaya. Tatazowana pick up apa takazara vanochikoro takazara vamwe vari kubva kumarondera vatazosvitakurwa tasvika kuMbare. Apa panapa tine matrangika hapana anga kuzotitambira. Ndakati kana inini tranga ndigona kuisumudza ndakutoisiya pano. Kanzi kana waisiya pano, ndikati baba vangu vanouya achizotora. Kanzi iwe baba vangu vanouya achizotora kombavha. Ndikati alright, pana atete vangu vanogara padhuze apo chindiperekedzai ndinosiya. Ndabva ndanosiya trangi. Baba vangu vandiona oi. Baba vangu vaindidasireka. Kanzi komaita sei? Ndikati kuchikoro kuri kutorwa vanhu saka tatiza. Tauya zvikanzi alright, saka makuda kuite chii zvamauri? Kati wakatauya kuno saka chititsvagirai chikoro. Takutsvagirwa kuti chimwe chikoro ndachishaya. Ndati saka ndoita sei? Ndingapedze gore rese ndakagara. Zvikanzi aiwa saka zvekuita. Ndabva ndaenda unoita zveusekretari kazvi ndo dzenguva dzedu izvozvo. Sekretari aita sekretari tapedza 3 months tapedza. Mabasa anga asinganetse tabva tawana basa. Aiwa takamboshanda. That was kuma 1998. 97. Ndati 90. Ndakaenda 76 saka it was kuma 97. Yeah, that was 99. 79. Alright, 79. 79. 79 ndatowana basa rangu nevandakusenza. Aiwa tichitambira mari dzedu pasvondo. Vatanekere. Baba vangu ndikati akomana inini shuwa ndoswera ndikusenza basa rakadai so. Ndoda basa remari. Zvikanzi tsvaga karimwe. Ndabva ndatsvaga mabasa anga asinganetse. Vaingoti ukangofunga kuti kwakati kune basa woenda kubasa. Ndasenza tikasenza zvakanaka stereke taisenza manje kumetal box. Kwaigadzirwa magaba emaswiti aya. Takasenza. Ndasenza kudaro zvazoita akati avasikana. Ndabva ndamuwana Chimuti. Ndabva ndamuwana Chimuti ndamuwana.
That was 78. Chimuti ndamwana. Chimuti abva aenda apa ndane 18. Pachimuti abva aenda kuBotswana. Aenda kuBotswana abva kuBotswana abva aenda kuGermany. Aiwa, taita zvematsamba netsamba everyday. Ena Chimuti we. Aiwa na Chimuti taiwirirana. Amai vaChimuti manje vanga vasingandidi. Amai vaChimuti vanga vasingandidi. Saka kubasa kwataisenza ndiri ndega manje ndaigara kuchitungwisa. Because inini kumba kwamai angu kwaifield. Saka ana Chimuti vaigara kuchitungwisa. Saka kwaanetsa transport kwaikwirwa mamwe mabhazi ainzi mazemu. Saka kambani yakazotipa manje motikari because kwangu nevarume vakawanda. I was the only woman ndaigara ikoko, saka taitakurwa nemotikari yepabasa. Tichienda kubasa. Ai amwene wangu akati kana watoita boyfriend. Ndakati aiwa his boyfriend motikari yekubasa. Ende inini ndindega mukadzi andingagare kupikapwa. They honor me. Ndofanira kugara kufront. Kanzonogogara kufront. Ndikatogara kufront inini nadriver nemumwe murume 3 Saka inini ndini mukadzi. Saka ndingambogara kumashure ka. Mwana wangu angamboningirira uri hure chichi. Apa tanetsana naamwene. Ndakaona kuti hapana papachagari. Apa murume wangu ari kundida manje. Chimuti ari kundida. Because inini ndaisenza kanchitambira every week. Saka little did I know kuti kuno mabasa anonetsa. Taingofungidzira kuti ukangoyaka kuabroad unosvika uchiningirira apa unenge usingazivi kuti hakuna mapepa. Saka Chimuti ndichimupa zvese, akangonditi mari ndotumira, akangonditi chakati ndotumira. Ndokuda kaChimuti wangu. Chimuti azoya kuholiday manje. Amai vake vatogadzira. Amai vatotsvaga mumwe murora kumaruzevha kwaiticha atezvara wangu ari ticha. Wanga ari headmaster. Chimuti atoya akataenda kunoona amai. Chimuti audzwawo zvaaudzwa kwekwe. Chimuti akati kana iwo uchadzokera kuHarare. Musara panapa. Ndikati papi panapa. Ndikati nditese ndega. Ndikati ndisandambogara ndega ini kumusha. Andambokurira kumusha. Handigare murima ndiri ndega. Handigoni kana kuti uchera mvura yacho kuti ndoichenja rafe kana kuti huni ndodziwana kupi. Chimuti akati kana. Ndikati kana totoenda tese. Saka atezvera ane pickup. Uyu Chimuti atopinda mupickup. Ndikabva ndangoti kuna baba wacho ndikati handisari panapa iki. Kana ndakutosara panapa munodzoka muchindowana ndaenda. Kanzi munoenda kupi? Ndikati kumba kwedu kuti amai nababa vakafa. Amai angu nababa vangu vapenyu. Pataita seita vandazokwira motikari mwe ndisvike kuHarare amai mwana ndakutobatwa zvizvi zvekuti havana kana basa neni. Apa ndiri kuHarare kwachona ndiri kuchengeta vana vavo ndichivatengera chikafu. Ndati kana kokuregedza ndabva ndaregedza ndati kana ndakwenda kumba kwedu ndandaudza baba vangu sikana baba vangu kana gara ipapo. Ndati apa uyu akutondiita zvekutondirova. Ndati kana utombozwa. Pane pandiskipa makaita Chimuti bva maroorwa bvaenda kuGermany bvamasiwa muri muroora handiti? Ndasiwa ndiri muroora. Pabandijamba alright. Aiwa amwene vakati havadi varoora vemutaundi. Alright, zvikanzi baba gara ipapo. Ndakati baba vangu gara ipapo. Ndakakuudzai kuti musaroore mwana wangu, mwana wenyasipo. Imi makaita nharo. Saka mwana wangu kaagara ipapo tavatagara. Pachimuti uye paakazoya handina kuzombowirirana because Chimuti aiti nguva yekurara aenda kunorara mubedroom amai yake. Achizoya mubedroom makuseni. Saka makuseni ari kuuya ini ndoenda kumuka kuenda kubasa. Saka ndabva ndatongoona kuti panapa pasi kugari. Pachimuti abva ndirova manje. Ndikati manje Chimuti iwewe ndiwandoda kutokuvadza. Ndakamudira hotota. Hotota laki rokuti akanzvenga. Baba vangu wabva wazouya. Baba vangu wazouya nemabrothers angu wabva wanditora. Ndabva ndadzokera. Saka amwene vangu vakazoti mwana wangu chichibva mwana waye azopedza abva azodzoka. Paakadzoka akabva azoroora mumwe mukadzi.
akungonditsvaga apa ndakusenza kumwe ndabva kwandasenza ndakusenza kuuniversity of Zimbabwe akunditeera ndakati aiwa ndabva kuuniversity of Zimbabwe ndabva ndadzokera futi kumaindustry achingonditeera kwese ndakati haakana andatozonzwa handiti kumusha kunoitwa zviziviso zverufu zvezvi epa ndakanzwa ningi afa aiwa chimuti afa kazoshaika chimuti afa vashamwari yangu yabva yazvinzwa zvikanzi iwe wazvinzwa here ndikati handazvinzwa zvikanzi saka ngati aiwa ngatimbomira atanga avigwa tozoenda abva atanga avigwa abva tazoenda kunobata maoko tavataenda takachena aiwa tandiri vasikana vomutaundi kana pemu padzakatanga ndisakatanga nadzo kapemu vataenda tikanzi muroora kana ndikati muroora wenyu inini ndangoyawo kuzobatawo maoko handizi muroora wenyu ko muroora wenyu wachona ari kupi zvikanzi akatoenda kumba kwavo ndikati handizvozvo ndikati ko mwana tikanzi handisi kunyatsoziva kuti mwana ndewedu here kana kuti ndewe ndikati aiwa mwana ndewenyu kanzi abva aenda ndofunga vakangoita uyu muroora akangoenda wakanogara ndofunga less than a month achibva afa mwana abva agarawo less than 6 months abva afa bva vafa vese saka vakutsvaga manje vakutsvaga manje inini amwene vakutsvaga inini imimi munofanirwa muroora unofanirwa kudzoka takabvisa mari ndikati yanga imbori mari yamakabvisa ndikati no problem kana muri kuda mari yenyu ndakasenza ndakatambira ndokupai mari yenyu zvisingazikanwa nababa vangu kanzi haungambodaro uda kutishainira ndikati handingamboda kunetseka nemari yenyu yanga imbori mari yamuri kunditaurira inini ndiri kusenza ndichichengeta mari yangu saka ndinokupai mari yenyu ende yezvinezvi zvekuroorwa kana ungambodaro uri muroora wenyu ndakati imi kusiyana neni handisisiri muroora wenyu takapera kudhara vatatongosiyana neamwene vangu saka nanhasi amwene vachona vachiri vapenyu vanongonditi muroora saka iyo social media iyi ndakazobata mwana wavo manje abva anditi muroora chichi ndikati inini manje pandanga ndiri muroora pakapfuura iye zvinoizvi ndakuita zvangu tiri kutsvaga kuti tiri kupi ndikati ndakabuda kudhara muzimbabwe makabuda muzimbabwe makaenda kupi ndikati handiti mazano munhu akungobuda akaenda kusouth africa nani ndikati ndiri kuuk zvikanzi kuuk ndakati zvikanzi makambokuenda sei ndikati zvokuti ndakaenda sei kuuk hazvina basa nemi zvikanzi bhozi ndikuda kuti mwana wangu auye ikoko ndakati inini ndindokuita basa rokuuyisa mwana wenyu kotinoukama here varamba vakungotaura ndabva ndangu vabhuloka kandikabva ndangu vabhuloka ndikati ndo kalife kangu kandakamboitawo but zvinezvi tingodaro tiri muno but pabatwa nyaya dzakawanda uyu akazinga abva kugermany asingachagari kugermany akushanda kuzimbabwe here chichikaitiri aiwa kugermany ukaenda kugermany kuchikoro ukangopedza chikoro unobva wadzidzokera wangaenda kuchikoro angaenda kuchikoro paakapedza chikoro kakabva nzidzokera paakadzoka kuzimbabwe akadzoka abva akuticha kuchinhoi university saka kavanhu vanenge vakuti vaane mari saka chirwere hachimire vaifarira madhindindi uraiti saka chirwere chakabva changovatoro tikati aiwa ndizvozvo makatadza mishonga inga ichiri kunetsa thinking mishonga yanga ichiri kunetsa kabhati vanhu vaiudzwa kunzi dyai switi neplastic saka kana usina kudya switi neplastic ungaite sei hei totowira tsitsi hangu mudzimai wacho neuyu akazodishaikawo nemwana wakewo zvakaoma ndozvazvinoitaai manje ndakunzidzoka ndinodzoka kunogarira chichandodzokera saka iwo pakashayika mwana wavo vaida kuti mudzoke muzoita sei maida kupiwa mumweri ndemuona kupi umwe wacho anga ari panga ari mwana mudiki handakatochengeta chitomuendesa kuchikoro inini kana ndakati pachipiri kana shamwari muri slay gogo chaiwo slay kana ndikaswere chidaro mukore unoyu
kana Apfekidza apo vanhu vanoda kutoti nekuita futi zambuko ravo ende havaiti shuwa. aiwa angaite bridge kai motori bridge ndimikasitepingi zito kana bridge rokuyambutsa vanhu aiwa kana iro rinogwadza manje rekuyambutsa vanhu ndaiboda kuzomboita hangu yekuti hamene kuti tichaita here tichaita sei yekuti unenge wadedza munhu ouya asi munhu weye asvika pane zvinozoitika either way I think zviri pa2 wawayambutsa anogona kusvika akakuitira drama or akuyambutsa anogona futi kuti asvika oita drama zviri pa2 aiwa izvozvo ndozvakazara manje kunoku manje ikoko vanhu vazhinji vakayambutswa unoyambutswa soka zvokuyambutsa manje ndozvakapenga manje iwe ita sei kuti tisazonyanyoita too sensitive timbonzwawo nyaya dzevanhu vanoyambutsa kana kuyambutsana. Inini kana ndakutotaura yangu yokuyambutswa ndotoda kuti ndiri blank ndisingaonekwe kozi munonge machiya muri blanki tomboitaura iyoyo hanzi ngatitange nhasi aiwa iyi manje inoda vambodonha vadonha vozodzoka iwu Alice tanga wauya mina ndipe Alice link donha igogo mozodzoka mablanki iyi inoda vanhu vari mablanki andoinzisa bhozi iri sensitive guys iri pa2 ini ndakatomboitirwa yokunzi huya wasvike pepe munhu abva andidzimira foni actually ngatiita introduction nhasi chinganiko zvokadiwo ine munhu pasi guys hatikurira nhema ini nega nditotanga kuintrodusa nawo tinototanga kutokontinyanya kuti tinda kusvika tabuda mhiri reke iyi yakareba iyi ini ndakadaiwo so guys let me tell you what happened zvakaita ndezvekuti pane mumwe munhu achataura kuti munhu aigaisogara papi asi ndakanzi like munhu aipindawo chechi yake guys don't get me wrong handisi kuti chechi iyi yakaipa kana kuti nekuda kwekuti munhu uyu ndo chechi aenda it means everyone aimbira chechi iyoyo ndo zvaakandiitira bodo disclaimer guys zvikaita ndezvekuti kune vamwe vanhu vaipinda chechi idzodzi dzenguo chena saka munhu achipinda chechi yenguo chena vanobhilivha kuti gandisa futi again disclaimer I am not saying everyone wekukereke idzodzo ndo zvavanoita it's not like that saka ndaisa disclaimer handisi kushora futi zvitendero zvevanhu disclaimer handiti ndatimunzwise ipapo kuitira kuti kune vaya vanozokwanisa kutora zvinhu nezvisiri izvo vanozoti pamwe ndiri kutaura chechi dzevanhu idisclaimer munhu one andakasangana naye akadero saka it doesn't mean kuti I have to paint everyone zvakafanira kuti pavarume pana zvimuti chimuti 1 akaita problem it doesn't mean kuti vana zvimuti vese ndo zvavari same baby 1 rikaita problem it doesn't mean kuti mabhebi ese ndo zvaari same zvakare kuti munhu kana akayambutswa ndo zvinoita vanhu vese oro muyambutsi kana akaita ndo zvinoita munhu wese saka madisclaimer andiri kuisa vanhu vasazotora zvisirizvo. So now zvakaitika ndezvekuti munhu uyu aipinda chechi yenguo chena so what they do I think iye anobhilivha kuti before aisa mumwe munhu kana kurifeya mumwe munhu anofanira kutanga aenda kunoyereswa handiti hapana chakashata pakuyereswa ini ndakataura ini kare kuti I will never say chechi yakati yakashata because handizivi kuti pamwe ininiwo ndakabatsirana kana kupiwa mukati meupenyu hwangu nekuti ndakaenda kuchechi dzakawanda dzemweya dzisiri dzemweya dzekumatombo dzisiri idzodzo dzemuna papa dzese ndakaenda kuna chechi yandisina kuenda saka I will never say anything bad against any church because kwese ndakambokuinda ndokubvachi vatanga vanitofunga vanomboniswa kunoti zita iri rinoita here kuti chidewo so saka munhu wavo aiva neconnection nava uyuyu ava vandeveve vari kuhararika wavo uya neconnection ane magonyeti ane chiya nechi anogara kuSouth Africa zvinhu zvavo zvinovaitira ndikura nhema asi vanopinda chechi yemweya vachipinda chechi yemweya pepe vanotanga ndofunga vatanga unoti ndotanga ndanamata kuti munhu zvoita here kana kuti hazviiti handiti from what I gathered ndobva vambotanga vanzi kurudiwa secretary wekuti anga achiita zvesecretariat kumagonyeti kwavo ikoko vari kutsvaga muZimbabwe asi pane stage ndofunga yekutanga kuyeresai inofanira kunge yaita kuti vaapprove kuti zvoita ikauta zviti from what I heard
ndobva mumwe musikana handingati musikana but angatoriwo single mother. Single mother vaiita uya vaiita ndobva vamutsvaga ndobva vatoti kune basa rakati ndobva vatombogadzisa nepassport iri invalid ndobva vatanga kutodzita but stage munofanira kutanga maita sei mamboenda kunonamatirwa ndokuti titange tanzwa kuti zvoite kuti hazviiti vanhuwo vanobhilivha izvozvo ndobva vaita sei vaita zvavakaita sheshe ndobva vaudza uya munhu ari kujoni kuti ndio munhu ndakutsvagirai munhu ari kujoni achingopuwa zita ndobva ati pamweya pangu pandarota zvandaroteswa hazisirizvo ndozvaakabva ataura meaning kuti uye akabva ashaya basa because ava muroti uyu vari kujoni vakarota kutoti munhu iye hazviito eti hazvitoitiwo hazvina kushata ndobva vatanga kutsvaga futi mumwe ini ndobva ndatsvakwa. That was before ndatoya kuno by a long time ago. But that was after ndapedza first degree rangu. Takatogara tsvaga mabasa. Guys, after first degree kutsvaga basa kunogwadza guys. Unofamba kusvika wapera senti unosara usisina nekuprinda maCV uchingonzi nemumwe munhu ndipe CV rako ndipe CV uchipa everyone every person nyangwe ari pamusika unogona kungomusira CV ndo stage unosvikeyo because unenge wakuti zvino ndodii at that stage unenge wakuti chero rekusuka ndonosuka zvangu zvedegree hazvina kana basa ndo paunodi ndo stage unenge wasvika. Ndakagara paya gore rakutosvika pakupera ndichitsvaga basa hapana kwandikuwana apa chaizogonza chokuti mumwe munhu unongonzi pakangopedza vatosvika vakaona basa manager kwakati manager kukemfa manager kukambani yakati kuti vakazviwana sei mabasa iwayo how veduwe takafamba kana ndichikudza kuti ndakafamba nditsvaga basa am not joking ndio pepe panozoona kuti unenge wakuchira kuti ndakaza ndakatanga na tuckshop yangu kare ezvizvi ndine tuckshop yangu ndichitongozviitira basa rangu ndega unosvika pakudemba kudero guys because unenge uchishaiwa basa kumaindustry kwacho vachikudza kuti hakuna mabasa. Pandakangodamwawo nemunhu yavakaita 2 days vachivazotsvaga yeti sita rangu anenge wanga atoripa kune muyeresi uyauya wangayera ndobva ati yes uyu ndomuda ndozvakaitika ini handipo ndiri kufamba kamutaundi ndichinotsvaga mabasa guys hapana pasina kusiya CV mutaundi ndofunga taingoti tirikutsvagawo basa tovapa CV kudai vaingoritora kana ari pareception pepe ndofunga vaingotora woisa mupini. Mumwe musi takambosvika achinzi iwe amene munhu waimboudzwa pane imwe kambani tikanzi munatikudze maCV atinawo pareception because vaikudza kuti haukwanisi kuinda kumusoro uku hauiti zvikanzi munatikuradze maCV atinawo guys bepa saga ranga rine maCV it means kuti isusu pateichita maCV pepeka CV harifi rakasvika kumongo harisviki kutambo kumusoro kwakwe CV rinogumira kumusoro uku harina kwarinosvika harisviki kuparafini CV rinogumira kunana sekretary vaya vanenge kana kuti vaya vanenge vachinzi tisu vari pareception elevator window kona ukanzi CV wonzi siya pano tinovapa vakupindapa harisviki CV never arrived. Unoita gore uchienda kunoisa maCV CV rinogumira papa pana gadhi kana pana secretary vainawo akaiswa musaga kudai kuratidza kuti zvikanzi vei tichikuratidza maCV atinawo munhu wese everyday pana patorisiva 6-8 maCV chindiudza kuti pano panodiwa munhu 1 iwo unokwana papi maCV vanawo vachitirika vanzi alright vanokusapa pokonzi unoiswa mutirei une uchiona rako riri 1 kuti zvaita mwe musi ndopakaudza akudza chokwadi kana uchikwanisa unotengesa enda unotengesa because isusu tine maCV tinongodza vanhu vese kuti tinosvitsa CV hakuna kwarinosvika ndokubudisa bepa nyanyika atichibva pano tikunotora maCV tonomapisa because hakuna kwaanoenda kana manager anogona kusvika pakuti musaunza maCV kunoku because iye anenge ane kana kuti nehama yakewo yaanenge atorinowo nayewo yaanenge ada kusapa kambani ipapo ozotanga newo manje iwewo zvako isusu vana shiri tangosvika apa pamwe pambusi yangu yakutofamba ichikuda rurimi ichoti kapa ipambusike yetokuda rurimi mai mwana ipapo guys wasvika paya apa unenge tichipfeka matupisi edu atinenge tinawaya guys pamwe ndoyega yandine ndichipinda nayo mutaundi iyoyo yasvika pakubuda muto ndichina kutsvaga basa guys zvakaoma hazvo apa unenge wakapfeka bomba jaketi unenge wamukira hakuna kumukira kunoshanda unenge wamukira kunotsvaka basa wakapfeka bomba jaketi wozoribvisa pamwe wakusvika paikira wakusvika pamakambani guys apa uchiti ukazwa kumbaka mai vaikudza kuti
uri kusvika wakavata pano unoti basa racho rinoyarumba apo uri kuziya ndaprinda 50 maCV but nothing hapana kana chauya. Mai angu akudza ati kana uchifunga kuti basa richauya wakavata ipapo, keep it dreaming. Wamuka osvika pakupera, because unosvika pakupererwa nemari yekupinda pasifika. Vaya vauya vanotsvaga ndipo uku zita rangu daranga ratondoyereswa zvakanzi navaya vamai ngaauye uyu ndoda kuti auye. Ina handisi kuzviziva mastage esaya. Vaya vauya vakatoti ende kuchechi kwedu tobva tati toregerei basa ndatsvaka ndashaiwa guys. At this point I am willing to go kumbonobatwa musoro namazimbabwe kuti zvinoita here kana ndikambopuhwa zvitombo zvangu toenda. Ndakainda guys, I'm not even joking. Ndakambainda ndikaenda apo kwaizonzi unofamba neshoka pandaru ndakamufamba nawo apa guys. I think ndandapa stage yekuti haasaka basa nazvo kuti ndasekwa here nevanhu kuti ndakasvika pakufamba neshoka guys, kufamba nadzo dzaAdhamu kudai kuti tucha apa kwapasiri panoka kwanga kuri kure guys, kwataifamba kuchitodhura tikainda guys kunogara pepe tichinoyereswa wondosiya shangu kure uko foni wangosingazoendi nayo waisiya wondosiya shangu kure kure kwataisiya woti tiucha nadzo futi apa ndakapotanga tienda nezvipambusi tikasiya zvipambusi ndakagunda nemaslippers ekuti nyangwe rikabiwa bhozi pepe panobiwawo futika panangogwa mune muchinda kuye haasi munhu wese mutsvaina anenge achinda kuye kunobatsirwa wacho dzinenge zitori mbavha dzizoti vanhu kupa unosvika panonzi problem handinatsi kuzoziva kuti panenge pachizopindwa muchechi maimai kumaso konzi chii. Ndiudzewo zita racho guys. Kune kuchinzi kunoyereswa kunonzi chipo panonzi pachii guys. Uku kundaita mutezi handizozivi kuti kunonzi chii. Panonzi vanenge vachiti pasoweri vanoti chii zita rapo ipapo pepe panenge pakangoti mpe kuchena ka hapana kana uswa kana chii, panenge pakangochena ipapo. Wasvika pepe mai mwana wasvika paya uku shangu masiya kureka dzakasangana dzakati zhanda dziripo foni mumwisa chipepa wosiyako. Saka zvizita vamwe manje because vanoziva kuti kumapostori akuita sei hakupindwi nefoni. Pakirawa yes pakirawa thanks ndandatopakanga pakirawa hakupindwi nefoni. Unosiya kure uku, unosiya kure foni yako, unosiya kure shangu zvese kana malunch box munosiya kure. Unongoinda iwe haupindi futi nevhudzi kudeka uenda wakasunga chii kumbiwa reva nhema hapanzi pazambara hapanzi pazambara nhema dzako wotsuka dhuku yako. Wasuka dhuku yako kumadzimai taizoda because ndasina dhuku ndaitozopuhwa futi dhuku. Then chimwe kwaizonzi cheche chekudaiwo so iri ravo iri rekufuka unenge une chinhu chewhite. Ndandisitorina futi tisheti yewhite ndakazotsvaga chibhodhi top changu asi vaiti hachifani kushowa apapa. Muona manje chibhodhi top ichi indaya nechivhineki haizi zvikanzi hachiti kuti utekere kana una ichocho it means unozotora icho chiya wozosunga kudai osoko. Saka aizosunga isu taizosunga takadai because tasina maraundi nekaya iroro reyaZambia riya vawanipa Zambia ravo hembe ukunenge isina kana makala kana zvitsvuku hazvitendegwi. Ndapuhwa lecture ndagara paya ndapuhwa lecture yaiya kumudzi zvitsvuku kumudzi chii no problem. Ndatora siketi yamai vangu pane mamwe masiketi amai vangu akangokura so anenge asika kushoka uko ndikati green sika inini green sketi ndo yanga iri uniform yangu manje because ndo yanga iri huru siketi iyoyo. Ndatora siketi yedu yegreen ndaitera bhodhi top yangu yachena vanipa dhuku ndasina dhuku. Tadero paipai mai mwana tainda kuya zvazvitondinakidza oka vanenge vari mutsetseka hakuna makusetse 4 am ndio pamune makuinda ikukoko guys tikafoti konhasi tikabhondwa vedu we hakuna nopokuponda unenge uchifamba makazara muri gurupu muchiinda mai mwana ikoko kusowepiya tasvika paipai vasvika vanzi vane mayaka hamino zvavanenge vachitaura vachiita zvezviya kana pane imwe song up to now song iyo ndoifarira ndaikangana inonzi chii vakatanga kuti zvoni inonzi zvayanditiza song iyo iripo imwe yekuti vanenge vachita welcome madzibaba mukuru wepapapo song yainakidza iyoyo forget kuti kumasoka uchi but that song ikawana munhu anorekodha ka song inofamba pasi nebhore iyoyo song iyoyo yaindinakidza so yaiita kusiri kusowe vakatanga kuimba vachiti
Guys, I'm not even joking. Song yo was my best song. Ichitika shikeko kwese vakatanga ndikaifunga mwe musini chavandokudza kuti song yo inonzi ningi iko zvinondaikangamwa ende manje vaiimba vaiti kana vakatanga kuimba so unonzwa kuti yes vanhu vanoimba vaya vanenge vachiita autotune vega kusina kana chii vachiimba ende vaizoti kana amene kuti pane mota yavo vanofamba nemota futi mana madzibaba wavo yokoko saka vaizoti vakatanga kuningira mota yavo itozikamwa votaudzira kuti amene kuti unodanidzira wacho unonzani uya uya unodanidzira we kuti zvaunenge wachiita izvozvo handidi kunga nhema kuti zvonzi chii zvavanodanidzira vachiita handingazoresha chechi dzevanhu saka pane pavanodanidzira pepe vadanidzira mamanyira anoita vanhu vanomanya ndapota I don't even know kuti why vanhu vachimanya kana madzibaba avo vasvika panomanyiwa zvokuti kana munhu unokunguruka achidonha achidese kunomanyiwa muchisvika muchiita munoita usati wapinda unofanira kuita muchinjikwa mutatu wakaenda imwe side so munhu wese ndopanota mamanyira panoita vanhu mamanyiro panomanyiwa taiti kutanga ndakavhunduka kuti imbavha here ndakavhunduka tikati imbavha here chichaitika bozwa kukasimba zvenzi kuma4 am tikati asi kuita mbavha panongomanywa munhu akanyarara hatauri nemunhu vanhu vosvika pepe kwata sei kwauti mazariro anoita sowe iroro mazariro anoita pasowe ipopo ehe rofa rokwamori bayagara handizozvigoni pandizvavanoita izvozvocho vadiri manje pomanyiwa guys ndobva ndazobvunza after kuti apa takazobhabha nguwai hapana shedhika hakuna shedhi guys munenge muchitsva nezuva takapagara kubva makuseni zhara yandirova tiripo paya sikini inochinja iyi wakanzinke apa ukaita munyama handizokuti unoziva sei kuti unyowani zvinongonzi iwe idauko wotanga kufamba manje takaita malaini vanogona kuti vari kutsvaka mabasa vamamisvaachita zveshe vakadiri vachinhingirina vachitaura nenzira yayoyoyo sori kana kuitira kuti ndikumoka but thats the way yavanotaura pamwe ndogona kuzvitadza vari kutsvaka mabasa madzimai ese akati ndau kumadzimaba ese hamusanganika madero pepe mozonosangana panonzi mutsetse webasa marebere wavo vakaita ungosingabvi pamutsetse saka ini zvandaizoita manje ndasingaendi pamutsetse webasa ndaenda mutsetse wemastudents ndo wandainda vana vechikoro vese ndinenge ndiri ziguru ndiripo pamutsetse wemastudents vana vechikoro vese ndoinda pamastudents because kumutsetse webasa marebere anga akaita mutsetse webasa iwoyoka wangozi madzibaba vayeka vaizosvika pakunyara because mutsetse iwongo wakarebesa waindobhenda kudaiwo kuchipa kana kuti 4 maline apa akareba guys zvokuti watoona kuti nyange zvikanzi kana chipendiso chacho kana nekukusha kwavanenge vaita mvura dzavo dzedze nekupa vanhu mabwera ruoko waitozoguma pamwe rworwadzaka muona manje vabva ipapo apa pamagauni avo anosvika pakusviba guys nemvura because vanenge vachinamatira vachiita sei vanhu vachiita sei vachihaka zvanenge vachiita zvezvi inde imwenda kumastudents tinenge tiri kana tiwendi tinosevhwa tatopinda pamulaini pepe tatoenda kumastudents ndoti zvonzi uri mastudent ndoti ndiri mustudent tirikoko zvonzi takanaiwa nemvura tiripo takanaiwa yakatitaka tiripo zvikanza mutizi tikuregiri kutize kutosocherwa nemhene tiri pano zvikanzi kana hazviiti vanodai muchinjikwa wavo mhene tsvimbo yavo zvanenge vakuita kuitira kuti mvura isaiafekita vanhu nakushata takapenda ru4 tichiita kuti tiyereswerwe iroro basa randanga ndanzi ndawana kujoin. That was the procedure. Ndakakuinda guys. I went there because muridzi wekambani aiti unofanira kuyereswa. Takaita unoyereswa. Tadero paya iniwo ndafara zvokuti ndatowana basa kujoini. Zvikanzi mapepa tatotauriswa navo vanhu vaive takatotauriswa zvikanzi hazvinotomuitira mapepa ese chichichichi izvozvizvi mazuva avo vainzi vakaenda kuMauritius mai vavo vachinzi vanofamba nenyika vachitenderera tendera kunyika dzakasiyana siyana. Magonyeti avainzi vanawana more than 10. Mataurirwo azvaitwa zvairatidza kuti munhu uyu anga nekambani hombe saka aingoda sekretari. Handiti ndingakoniwa secretary yeti kungononyora mabhuku kungonodana kuti hello good morning how are you this is a ShemaTv company how can we help you or how may I help you so ndikakoniwa kunodaro chete ndobva vanditi unonotambira watotaurirana tataurira zvikanzi 10,000 rands
chaunotambira. And guys, 10,000 rands ndifunga kuti inini kuti ndibate 1,000 rand cent re1,000 rand ndanga ndisingakwanisi kuti 1. 10,000 rands is a lot of money. Ndikatikopa accommodation zvikanzi no isusu zvatinoita kunoku accommodation munogara pane maquarters atinawo like isusu nemain house but kuti a cottage iripo yatinopa maworkers saka unogara kupi kucottage ikoko bo tikati hazvina kushata zvakanaka saka ndibva ndatanga kucalculate ndatozviona the first thing chandakatanga kuona nanacho imota ndatanga kufunga kuti saka kuSouth Africa ndinogona kutenga mota yangu pa3 months ndinoenda totenga mota meaning kuti vakati transport don't worry vakati vanonditisenga nemota wondisa kubasa kutsoka that's the same thing imba vanibhadhare rent zvese vanoita cater for bhazi ndingoti mari yangu kana ndine mari yebhasi ichikwira uye anytime actually as soon as possible kana ndapedza kuyereswa alright. Zvimwe zvifuti chikafu pamwe ndo chandozvitengera because vamwe vatondipuromisa nechikafu kuti don't worry pafood tinoita sei we'll cater for you pafood apa ndo zvandanga ndatopuromisiwa. Saka kana iri food futi bo kubika sadza inobika 1 milk kubika sadza chete kana futi ndozvongoti muriwo ndongozobika sadza mazuva anotevera achionesa kani no problem. Tinu tiri kuzviudza ndega tazviudza ndega paya ndazodii paya ndatovaudza kuti ndakutokwira bhazi kusira mangwana pandakapedza kuyereswa ndakabva ndavati ndakutokwira bhazi kusira mangwana. Guys, ndapuwa nhamba dzavo vanipa nhamba dzavo dzese kuti safety reasons in case ndakwira bhazi ndaenda kutoni apa ndada kuzongosurprise mai vangu nechi nababa vangu nemari kuti I'm now working in this company. Ndakwira paya ndaenda ndasvika paparking station vanhu ava tiri kutaura navo tiri kuwirirana zvese ndaita stage yese ndaita zvese guys. Ndasvika paya ndasvika paparking station tofona nhamba dziya pekutanga akadevera akati uri kupi ndasvika paparking station. If I'm not mistaken hama kuti waigara kukuruga stop here kana waigara kupi handichazivi chisiti chacho nekuti chilocation kuti chaiva chipi asi aifanira kuuya kuzonditora toenda kupi kulocation yacho iri kurehwa iyoyo handichazivi kuti ilocation ipi yacho niyaitawo but yange iri mudhuze nejohannesburg paparking station saka it was gonna be a very cheap kana ndaenda izokwanisa kutora kombi kuenda ikoko. Ndasvika paparking station pepe pananzi mira ipapo chaita sei ndikuya kuzokutora kuma10 koza ndasvika makuseseni kuma8 ndandatosvika 10 dzakachaya ndikatirega ndifonyere munhu uyauya ndikafona foni yadzimwa. Foni yakadzimwa guys, I'm not even joking. Ndakadzimbirwa foni ndafonera ndafonyera futi uyu ari kuZimbabwe daivanga vakonectwa nini ndikati munhu uya kwete kuti wanga anonouya kuzonditora nani na 10 dzemakuseni indasvika kuno around 8-7 saka munhu kuda kuti ndamumirira for about 2 to 3 hours ndakamira pari paparking station. Munhu dororo munhu dhengi tatomuudza kuti ndakagara moza pana kugara nepioneer paipa vanenge vakamira mabhazi epioneer ndopana ndakagara tikati ndopandiri saka aripi munhu uya madi kumufonera vamufonera zvikanzi atimira ipapo kandi ndogoramba ndakamira panapa sei iye munhu wacho nasingachadaviri vafona vadiva pe meve havachatauri anything guys. Ndaisa stage yekuyereswa ndaisa stage yekunzi uya totingi takakumirira paparking station ndikati kana vakaona mumwe munhu ndavangotaura zvavo kandizive kuti ndoita next step ipi vanodira mafoni avo kuZimbabwe takaita 20 calls kusvika zoti imagine kazonzi nai vainditi andishero hazviitere kuti mutsvage kumwe kunhu kwokuti muinde nhasi ndokutsvaga mumwe kunhu kwekuti ndiinde sei. You guys makandiyeresa guys ndakayereswa kai 4 days 4 kana maweekends akasiyana almost a month ndichingoyereswa uku maCV kuya ndatoti zvangu zvaita ndichinifambira nhingiri niyoyo kunoiswa unogariswa paparking station
he kunogadzwa papakisa 2 dzakachaya ndiripo kusvika ndazofonera imwe hama yangu so ndo kwandikazoenda ndikavaudza shuwa ndo pandikazomboenda kumwe kwehama dzangu ndikatozoguma ndakutotendera kwehama dzangu ndopaya patikazoguma takuti sei takutotsvagawo tumwe tumabhizinesi kusvika zvese zvaramba zvese ndikadzokera kumbaini ndozvakaitika kwandiri guys up to now handitombozwi kuti kambani iyoyo yainzi kudini zita rayo ndakapata futi mazuva aya kana kumbonda kunogugula kuti ndoona kuti kambani yacho inoexista here he apa ndasvika mai mwana mujobheki paya laki ndapinda ndine mari yangu yekuzofambisa nekuita zvinhu zvese. Jesus Christ, some people are like that. Ndozvakaitika neni pagarandi chauya yangu kana up to now ndombozoti vanonzi vanani vanhu vangu vati vanoti iblowe ndokozwa munhu anga andilinga pandakazoona zvikanzi munhu wacho here havatori nemari dzavo asi handitozivi kuti but it's not about kuti vanhu vane mari dzavo, it's about kuti vanhu vakandiyeresa guys. Gaya kuti 1 month uchierwa apa kukerekwa kwacho ndakasingatombokupindi asi ndakati ndinoinda zvangu kunobviswa yacho niyereso yacho yavari kureva iyoyo itapedza stage yapedza kana ngachiuya taakuinda paya dholo romunhu kwakundidzimbira foni ndasvika papark station kana fesi dzavo handidziudza dzakaita sei inongozva munhu anga andilinga kuti anga ari kumaraini unaya andilinga uye akangoti azvoitika vakatozotama zvavo vakatozinda samwe handitombozvi kuti varipi izvozvizvi vakatozinda something kusamwe kwavakazoenda kuya vaenda kuya aiwazvo madzibaba vaitiyeresa vaingoti everything is okay with you ndo zvavaingotiita vachingoti zvese zvamunoda zvinoita zvese zvamunoda zvinoita ndo zvavaingondiita vachingoti zvese zvamunoda zvese saka handifani kuvablema kwandainda kuyaka kunoereswa because uyu wekusouth africa ndiye ane problem nekuti akasvika akatidzimira foni vane basa vaingoyeresawoka kuda zvese zvandaita zvinoita asi maybe not for this person saka handifani kuvablema guys because pamwe wangu asingatozivawo chinangwa chachoni because vaingoti zvese then uye ndofunga aizoda kuziva kuti kwavari kuyereswa kwachoni kupi kwachoni kwese kuchayereswa kuya zvapera nekuti vanga vane reputation yange iri right sivhirawo rakari right asi manjenje kwavari kuyereswa kwachoni kupi kwachoni ma-echoes ungatopinda right. Yes, taurati iwe ndeipi yako ndichatanga ndambokusekesa ine zvandakaita ndaenda ndaperekedza vamwe sisi vaishanda kumba vaenda kuchechi kwavo saka tanga tatumwa madoro mabhiya chaiwo ayaya manjenjenjerabeutaura ndida kutora something dumangu makutirire da kutora something chekudya wondomandanzwa ndatoshayiwa kuti chii chandanzwa seka ndimo mirei ndinoita system rekuita zvekurekodha ndisati ndadya saka thingi zvakutoda dumangu munovhomarira taurai manjenjenje koma njenjenje waindepi ndiri kukunzwa ingawani taurai mimi ndida kunotora something. Alright, saka ndobva ndavaperekedza kuya minoenda hanzi kunonyikwa here mujorodhani watinoti kugomo riri muharare imomo kubva ndasvika kwekwe saka minoti vakabatwa here kuti vanga vaine madoro kana kuti chii handizivi ndobva vabvunzwa kuti mune doro ini pano handiri mudikika ndobva zvikanzi nderangu ndini ndinaro ndangomutakurira ngandirambe mberi kwemadzibaba ivo ndikati handizvidzivini ndikati ichi ndikati ndinozvitaura kuti munonwa saka pandakavadaro manje vakabva vanditarisa kakuti ko ndobva tabva paya ndobva taenda kuchechi kacho manje saka waitofamba woenda ndibva ndati ndaneta ini zvikanzi handi unoenda nani kumba from here ndikati ndoenda ndega zvikanzi kana ukabiwa vatafamba tasvika kuya inasingazeka kuti kunoitwa sei patasvika kuchechi kuya zvakanaka saka waiti wasvika maitanga masvika paitwa pagomo so ikapa paine munhu anga akamira achiimba bvumaitirura ini ngandiseke ndiripo because inini ndaitonakirwa kanditoti saka unhu vari kubvuma chii saka ndibva ndakutanga wabvunza saka imi makaitei makatadzei chii chamakaita chamuri kubvuma ipamo saka vachinditi nyarara ndibva tasvika paya saka ndakanoseka ndiripo pachechi paya ndakanosvika ndikatonoita dhirama iwe indaida uenda kumba ivaindirambidza kuenda kumba ndikati panapaka the only thing ndekutoshuta firimu ende ndaiziva kuti ndikaramba ndichipefoma kumba ndaitokuenda
ndavashutira firimu ipapo ndatanga kuseka manje chiti anenge abvisa bhuku dzake anenge abatwa musoro ini ndopumbunyika nekuseka kusvika vasarenda 6 vanditi chaenda kumba manje ndikati handiri kuda kuenda ndikati tangai manditengera maputi nefriziti tikanzi oraiti ndokupa mari yacho vandipa mari bva ndaenda kumba saka ndakambovashutira firimu pachechi ipapo ndikanzi ndisadzoka zvenyu ndakatonzi vasadzoka pano vanokanganisa mweya ndaiseka nokuti vaiti vakatanga kuita zvavanoita izvozvo ini ndaida ini chandaingoda kuenda kumba izvi zvina basa nazvo saka ndaitozoti ndikangoseka pana pakandichadzingwa chete saka ndakatoakirwa my goal yekudzingwa anyway yekuzoti wafamba rimwe gore so ndaifanirwa kuenda kune imwe nzvimbo so aigara hama ndobva andibatisa andipa zvinhu zvake saka ndemuchisa noitungamira takaronga kuenda tese iye ndobva azonditi ndafanirwa kunonoka kupedza basa saka tichitungamirai ndikati handikuzivi zvikanzi akana vana vangu vanenge vakatondimirira because ndotaimi dzandaifanirwa kunosvika kumba saka vanenge vachitoripo pamashops ndakwira atondikidza kombi nemazigirosari ake ndakwira makombi aya manje ndasvika ndanochinja mune imwe tauni ndanosvika pamashops panga ndaudzwa paya kutonoti pandanda zvese ndatobvunza vasikana vei kasi ndiri kutsvaga hamuchanzwike koiko zvino izvi ndakunzwa zvikanzi saka svika ndikati kuva nogorega kuuya sei ini ndatoudzwa nababa vavo kuti ivo baba vacho ndovanga vachifanira kunge vatosvikawo saka vana vanofanira kunge vachitori pano vakavamirira zvikanzi anhasi atinombovaona isu andobva zvikanzi achimbogara ndigogara pamashopusi ipapo ndifunga ndakasvika kumaskati 3-4 ndofunga ndigogara ndakagara iwe pashopu ipapo unotanga uchakaona kamombe vari kuuya vachigamuchira vanhu vavo nemombe dzavo nengoro dzavo vari kuuya vachifarirana vari kutenga madrinks vari kutamba slagi vari kuita sei zvinotanga zvichiri dhirama zvakapedzisira zvaakusvota waakutoona kuti uyu ndambomona achimwa koko uyu ndambomona achitsenga bhabhurigam uyu ambopinda akatenga mabhiskets ndakapedzisira ndakuziva vanhu nehembe dzavo ndakagara ipapo ndigogara vakubvunza ndika nemi nanhasi vana vekuuya havasati vasvika zvikanzi hapana kana wani ndatobvunza vanhu vamwe vana vechikoro vari kutoti aiwa havasi pano pamashopusi vakusviba manje inapa ndiri hameno kwandiri kwandisingatombozivi kuti ndoita sei vasikana vanga vari zvino zvimabhebhi zvigagairwa zvaitengesa mushopu vavari 2 zvikanzi shamwari isusu nhasi friday hatirare pano taakutokiya shopu taakuenda ndikati kwamuri kuindepi zvikanzi hatirare pano tokuenda kuzvikomba saka iwowo totokusiya pai panze ipapo otobuda mushopu ogara pavheranda asi kunopondwa vanhu ndikati ndigofira kuno manje kwandisingazikanwi kuti ndaendepi saka papenewo vakomana vanga varipo vaitamba slagi yavo avari 2 vakomana ivavo ndobva vanyatsonditarisa so zvikanzi mwoyo wedu uri kurwadza ukangofananawo nasisi vedu kuti tikusiye pano pamashopsi tigozonzwa mangwana kuti pane munhu akapondwa saka vakatombonyengera vasikana vakati chingosiya henyu arara mungokiya shopu yenyu moenda zvikanziko kana akatibira vasikana vagoshaina ende vanga vari vahombe iwo uri mudiki ka ndandiri mudiki ine vasikana vacho zvichirodza kuti vatova vasikana mabhebhi mahombe vagondudza vakati tingatadzwe bhizinesi redu hatingatadzi kuenda kuzvikomba nemunhu hatisingaziye misodzi manje yaakuchururuka vakomana ve vakati hande pachikoro tinokunzwira kana paina ticha vanogona kudini kana unorara kwahedmaster kwakusvika paya kwakunonzi taenda pahedmaster vaivai hedmaster mino wanga wasipo tobva taenda hanzi pavamwe ticha so kwakunosvika mukadzi akabuda zvikanzi that's fine tobva azoti mune chitupa tikati aiwa nombofamba nacho zvikanzi asaka hazviite ko kana ukamuka wakandibira ko kana ukamuka wabavana ko kana ukamuka wandiponda akataura mastatement apa misodzi manje yaakuyerera vakomana vakati toita sei tanonokazve pamwe
vaya vakati indipo pasina kana police station ka misodzi manje ina handichagoni kutaura ka apa ndakutofunga kuti saka nhasi ndichatofa kaini. Unotanga kufunga kutanga kufunga kuti saka ndakutofa ini. Vakomana vaye ndobva vanditarisa so vakati my dear hapana zvatinokuita, nyaya yatongovapo ka kutoenda kwedu kumba. Ina handivazivika vakandiudza kuti panofambiwa dho. Ndikati ini option kwese kufa, ndikasara pano ndichafa, ndikaenda navo pamwe ndichafa pamwe ndichararama. Saka rega ndingobvuma ndinde navo pamwe ndichanofa zviri nani pane zvanda ndichafira ndiri pano. Handisandamboita zvivindi zvakadaro. Vasikana vavo zvikanzisaka zvinhu ngazvichisara vagoramba kuti zvigurosari iroro risari. Apo munoziva zvigurosari rekumusha kanenge ari mazi 2 liters emafuta, shuga, fulawa zvese imamo zvimasaga zviya zviya. Vakomana vaiuya ati mhitsu chake, uya ati mhitsu, ndakabata kabhegi kangu ndiri kutevera tichifamba. Takafamba mai mwana, takafamba. Kana ndakambofamba ka gore riro ndakafamba. Apa vakutondiudza kuti kwatiri kunokuka hakusisiri kumarondera, tatova kwaRusape. Tiri mumapuresa ana mwana ndakafamba. Saka tiri munzira kufamba kudani bva pakauya rori so ndobva vaimisa tigoja. Ina ndigoni kukwira murori muya, andibatsira tajambira murori muya, tanosvika pamwe taburuka tigofamba. Takafamba tikanzi waneta, ini ndaneta, ndichati ndaneta, ndikati ndaneta zvogobetsere. Takafamba mai mwana usiku, usiku ka usiku chaiwo. Ndobva tatena manje, ndikati tenge tasvika pamusha pacho. Waiti watena kubva parodhi iyoyo waifambazve tigofamba. Apa nzara mandapedzera kudya makiseni, nzara ikagonditi neni ndainzwa nzara. Ndobva tasvika pamba paya pataona paina mai vacho. Mai vacho vakangoti hamundishurire here imi? Vakafunga kuti vatizirwa kuza vari boys tuka ajanzi yavo nemwana wavo. Zvikanzi hamushure here imi? Saka matizirwa. Saka ndewani? Inapo ndakangomiraka. Mai vari kubvunza mibvunzo. Zvikanzi mai regai tigare pasi titaure. Ndobva hazvanzi yacho yavatora ikanotaura navo. Mai vai vakambopopota vakati kana akatifira kana akadini. Mwana wacho akati mama, shuwa mungafunga zvozvo dema muchiziva kuti mwana wabvepo uyu kamatomunzirawo tsitsi. Afamba kwese kwatabva uko kumashopisi ekumarondera ikoko kuya kuno kwaRusape. Mai vai ndobva vazongoti airipo sikangosiyira vana vavo kasadza, vakomana ivavo sadza, vawandipawo sadza riya nemufushwa. Amai mwana kana ndakambodya zvandisingazivika handitoziva kunga uriwei, asi sadza rakanaka iroro. Ndakadya ndikapuwa nzara. Ndakadya sadza iroro, ndakaridya ranga raane mabhachi kakuda rinenge rasotobikwa kakuti tikatosvika after midnight chakupa paine mupambo. Ndakabvisa bhachi resadza riya ndikadya sadza ndikapuwa mvura. Ivo vakomana vemupfungwa vakatozviziva kuti munhu hafa nenzara, vakangoti nyobvo vakasiya. Pfungwa vakatongoti panapa takangoisirwa mupuleti 1 iyoyo ndigoritimba sadza. Ndakazoti ndapedza manje kwakunwa mvura kwakunzwa kuti ndiri mupenyu. Ndipo ndakazotanga kuti ndiri mupenyu zviya. Kanzi mangwana ari kumuka achienda makiseni anakanaimbofunga kana 2 hours apa mai vai vakabva vatoti kanifunga vakatotyauti vakaenda kuimba yavo hombe ndinganovabira. Vangoti tiri kurara mukicheni imomo. Vatangorara mukicheni mavo imomo, vatarara zvedu. Ndobva ndakangoti rare pasina ndifunga pandakatanga kuti ndaifunga ka chiti saka kumba izvozvi vari kuziva here kuti ndiri pano. Saka kwandai ndichinda vari kuti ndiripi. Ndobva makiseni manje gugugu padho chimukai vanzvadzi tinde. Ini iyazvi zvikanzi pane mota inotakura vanhu ndo mukatonokwira kuti mudzokere mutauni motodzokera kumba kwenyu nokuti uku hatichambodzokeri uku. Vantunduruka vasimudzanazve negirosari riya. Takafamba ndobva ndazonopinzwa mune imwe mota so yainda nevana vechikoro kumasports. Pandagara ndakangoduka. Apa vana vechikoro vanenge vachiimba zvavo chiratidza kufaya. Ini misodzi iri kuchururuka mani. Kusvika kamwe kamwana kechikoro kazonditi sisi maitwa sei?
Chichema mukombi murori mukombi futi murori. Saka rori yaizonotisiya pamwe so tozomirira malifts aenda mumarondera. Ndakwira kombi yangu yaenda kumarondera ndobva ndanosvika kumarondera. Ndanosvika pandandakakwirira paya nezuro wacho ndobva ndanoti naro grosari. Pandanosvika ndikanoti ndikati muri kuenda kupi, ndakabvunza mumwe ndobva ataura kati ndokumbirawo mundendero nezvinhu zvimunozvisiya pamashopusi ndobva ndikati ndezvekwanhingi munovaudza ndakanozvipa vanhu. Saka ndobva ndakwira kombi bva ndadzokera kumba kwedu. Ndaneta manje. Saka ndapinda mutauni apa nzara kaichiripo futi yapo kafuti because ndatomukira ndadini ndobva ndanotenga bhekasi ini yangu nekokokora. Andikatenga bhekasi ini yangu ndikapinda muspa ndikanotenga cream donuts rangu nepai pokupai yangu nekokokora yaitonhorera ndikagara pasi ndikadya ndikanzwa kuti ndararama. Ndobva ndanosvika kumba. Yaya Saturday kamanje indefanira kudzoka Sunday. Ndikati ndaidombovafonera pamanonzi zvimafoni shop zviya ndikati kana rega ndingonova surprise. Pandanosvika kumba kwatova mazuva arovira ndofunga kunosvika pamba kudai kwadzoka nhasi ko wangouya wega wauya usina kana zvino ko mupunga ko chakati ko ichi. Ndikati handina kana kusvika misodzi manje yakutanga kuerera. Wakaitwa sei? Anga wakufunga kuti pamwe ndakabhinywa pamwe ndakabirwa pamwe ndakaita sei. Vandavatsanangurira nyaya zvikanzi hamuna kuinda mose musuya. Ndikati hatina kuinda tose. Kwaakasarira ndikati akanditi ari kutevera iye. Ndobva ndobva ndasvika kakumani mandatorawo statement yangu. Iye ndobva anosvika haminoti wakanosvikawo akanowana ena handikoka akapopota akati shumba kugorosari rimezoti ndaritenga mari ichichichichichi apopota vatomboita time achiti akauya kumba hatauri neni ndaifikisa ndaitoti kana watoya zvangu ndaibva ndamira padho ndakabata padho pacho ipapoka kuti wausida kundimhoresa uchapinda sei. Saka amboita time achiti akauya kumba anenge asingatauri neni ndikati alright one day uchaona hedu tiri mumba enda hausi kumupinda kusvika wataura neni ndichakuvharira padho ipapo ende hapana anondinzwa ndakavhara madho ekumwe kwese uko topedzerana kudho ikoko kufront dho ikoko ndendiriko. Ndobva auya rimwe dhei ndobva azoshinga manje. Ndikati asini ndakagara ndakazobvapo after midnight. Iwo kana uri kunditi vana venyu vaivepo imini wacho makatevera mukasvika kuma8 saka hamuna kundiona sei. Ndobva paane mubvunzo. Saka ndofunga yakazonoti zvatora kandizoti yakatevera here ndofunga anga atoendawo kunana sorobhi here. Saka akabva pandakangomuzomudaro haana kana kuzombotaura anything but ndakafamba mutunhu ndakafamba ndobva umwe wacho uye akanditi chindipa adhiresi yako ndozokunyorera tsamba ndichinzwa kuti wakasvika zvakanaka here. Ndobva ndamupa adhiresi mamutonyorera tsamba. Ndobva ndamupa adhiresi akanyora tsamba asi kutaura chokwadi handizoni ndakamupindura here ndakutozvifunga izvozvo akatonyora mama kudada kazvaita zvakatonditorera some months to recover because ndaiti ndikazvifunga kuti chii chakanyatsoitika ndengukaruka ndaakuchema. Saka pamwe pacho ndaita asi Mwari akandinzvengesa pane zvaizonoitika ndo yakazongoita conclusion kuti Mwari pamwe vakatondinzvengesa pamwe denda ndakaenda kuya pamwe zvaigona kuzoita something because kana vamahama vangu tsamwiro ravakaita so ndakazovabvunza ndikati muchiri makatsamwira kuti ndakabatisa munhu grosari here kana kuti because unoziva kuripo kutsamwa kwekuti munhu anotsamwa kuzoita kutsamwa kuya kwekuti munhu pamwe panenge pane zvaanoda unokutakudza here kana handina kunzwisisa but akatsamwa zvezvokuti anga asingatauri neni. Akatombotanga aita time asingauye kumba kwedu ndobva azoita time yekuti anga asingatauri neni achimhoresa vamwe vese asingatauri neni kusvika ndazomufikisa asvika padho zvangu bva ndamira zvangu padho ndikati kwakanaka here tokubatsirai nei mukwasha apa ndakumuti mukwasha ndikati tokubatsirai nei mukwasha svika ndaibva yapa ndipinde vanhu vaa confusion yekuti mamuda kuti rusape marondera rusape because pakakura zisingamboiti distance between marondera rusape oro mapraza amenozvandizo maboundary avo but iwe aigara kumaprazi but anenge ari under rusape. Yeah, it makes sense.
And I think zvamuri kutaura zvogona kumeka sense pakuti mashopu akutaura handifungi kuti mumutaundi aiwa anga asiri mutaundi, anga hawaitori aive kumamisha, mashops aive kumamisha, then mapurazi wainobatanawo anzangini its under Rusape zvakangodaro handinyatsoziva hangu nzvimbo dzacho, but vanga vasiri under Marondera, vanga vari under Rusape. Saka ndakachiona chekudzimirwa foni icho chichi, then rimwe gore ndobva I think pakuita mistake yekuti I think vamwe vari kugeja distance muchiti from Marondera mutaundi mozere kuti inini nditi ndobva kwagutu munhu wese ane picture yekumwe kwagutuwo, inini but ndechiziva kuti magutu medu muyamuyaka chingobva magutu but toenda mubhikita kunokwirira mabhazi kwanyika kwega ndo kumagurusa kwedu. Up to now vamwe vanhu vanoconfuse kapa, saka maybe ndo kascenario kakada kuti kanotaurwa na sister nambanjenjenje, like not mutown down most zvokuti pane kana kuti rwizi, but pane rwizika ruri kuganhura uti ukukuku zvandai kuziva kuti kune kunonzi kuvasvutu but tese tiri anda magutu, kune kunonzi mubhikita. Right now ndikatanga ndo kubhikita ndakambouya, pane munhu akambouya kapaya pakanditi iwo haubvi kwagutu unobva kubhikita, ndikangoti alright, because inini ndaiziva kuti I think ninyaya yekuti proximity yachoni, but mapurazi kwatobva isusu ndekwagutu. Tabva kwagutu todarika mapurazi 4 tozonodarika mamungezi, tadarika mamungezi toenda mubhikita. Manje bhikita ihombe haisi dokuka, bhikita ihombe ndokwadaiti taivata usiku hwese tichifamba kusvika kwatozosvika manyika kwaedza ndokwandaireve gogo. Saka I think this is the same scenario iri kutaurwa nani kuti pamwe vangu vari mumashops kana kuti emumarondera, asi mumarondera muyamuya because apa vati vakafamba vakakwira chimota vakazofamba futizve kusvika vasingachagoni. So maybe ndo scenario yavari kutaura iyoyo, but kuri kuma-outskirts kuya kwanoganhurana I think ndo zvavari kureva ini. Mafungiro andiri kuitawo ndo magejera andaita ndisingazozivi hangu kuti zvezvifamba sei. Kuda kuneekera kune zvimwe zvimapurazi zvezvingobatana kungofungawo kwangu guys, I'm not sure, kufungawo kwangu kuti ndirikini maybe ndo zvakuti manjenjenje unmute, but ndo kumafungiro andiri kuita inini. Ndizvo chaizvo izvozvo zvekuti manga musiri mutauni, waitobuda mutauni wotomboenda zvezvokuti paunozosvika kwawasvika ikoko munenge musiri mutauni town, then avaigara kumapurazi, saka vaiti ndo kunenge kwakajoinana. Ina handizosiva hangu kuti zvezvakajoinana saka ivo vanga vasiri under Marondera, vaitori under something but kuri kumapurazi mungoziva kazvezve makatokwira futi mota mukaichinda makakwira mota from Marondera waitokwira waitogara waitokanganwa maungira etara notozoenda nedust road, saka waitombokanganwa kuti wanga umboriwo mutara unenge wamudust road. Saka ndo she might be correct because vati even pavakaenda vati vakakwira futi chikombi ndokutoenda ndokuzodzaka ndokutanga futi kufamba takafamba ndofunga takaita kana 4-5 hours tichidida kubva kwandaibva kwacho kuenda ikoko. Takafamba tikambokwira mota rori iyoyo tikaburuka tikafamba futi. We walked and tiwi kuti zvavari kutaura but kungoti kumamisha ari kuzasi-zasiwo funga zvinenge zvichingokonektana kaikoko because kubva magutu muyamuya mupandawana kusvika kwanyika is less than 3 hours unenge wasvika kasika reshi kukwanisa kufamba right. Saka imwe yakazoitika futi yekudzimirwa yekurasiswa iyoyi, pane mukomana ataidzidza naye, so ndobva ndangodhumana naye rimwe dhei zvikanzi ndokwaunogara kuno kuchiriko, ndikati zvikanzi kuKwarare, kanzi saka zvawapedza chikoro uri kuita, ndikati hapana zvangu ndakatongogara, zvikanzi shamwari pasha wangu ari kutotsvaga vanhu vebasa, saka ndokubasa kwandiri kutoshanda, ndoshanda pakati agondiudza madetails aya ndobva atotaura imva ndatoita ndikaita excitement yekuti basa ramuka pano. Pandatoenda ndikatoudza vanhu vekumba ndikati munechibva kutauni ndasangana nemunhu atikadzidza naye uya atonditi kune basa ndibva zvikatonzi zvaita
ndobva andipa phone number dziya zvikatonzi haurei totouya mandi mandi kungaedza. Ndamuka ndaenda paya ndanosvika pabasa paya kunoti ndiri kutsvagawo nhingi. Vakangotarisana vakati nhingi hapana munhu ane zita iroro pano. Ndikati kumunogoti hapana munhu ane zita iroro hau. Ndikati kodzi yakatonditi iye nebradha yake ndo pavanotoshanda pakambani pemukwasha wavo ipapo. Ndobva ndazobvunza mumwe wacho zvikanzi aripo iyeye tomuziva. Tobva adeedzwa. Ndaimuziva akati aidzidza futi pasame school. Kutonditi hesi ndeipi ko ndikati ndauya kandakanzi basa zvikanzi nani. Ndikati nabhudhi vako zvikanzi basa nabhudhi vangu pano. Ndikati zvikanzi wakatonyeperwa iwe haitomboriki ndinotoshandawo pano. Iye akangotorawo basa pabasa pangu pano akangotiwo ndo paanoshanda nokuti anongoziva kuti ndo pandinoshanda. Otherwise haisi kampani yemukwasha wedu ino. Ndakaitei ndakabva ipapo ndanayiwa kunaiwa apa wabva kakumba ndakatinzi ndawadya no zvazvakaitaka akati ndinoya ndichikutora makiseni saka iwe ukasanogeza wopedza bva nguva dzakati inini pane ndichibva kumareni kwedu ndoya ndokutora toenda tese kubasa but pabasa pacho ndepakati ndoya ndichikutora kare kwakusina kazvemamu papasina mamubhoka muko anga ariko zvawo but aive nembozha anga achiri manhare mbozha. Saka ini ndibva ndamira ndakatonamira kugedhe ndikati ndichanetsere munhu kuti ambosvika achirova gedhe ini gezei indemire pagedhe time dzatataurira nadziya ndakamira ndaigomira zvikanzi namama dzoka umbodya ndikati akana anozouya akandishaya munhu wokase first day unofanirwa kudini kurongeka ini kaexcitement ndikati basa ramuka pano unenge wakutofunga toti hede ndotoiswa kwaire nerelaxing kwairi chenzi relaxa dzaitwa dziya relaxing amenoti yainzi isiri dark and lovely iyo akwete pemu zvayo vanhu vangu vakurelaxa yaingonzi relaxa vanhu vari kucomment section tibatsirewo yainzi chii yakambonetsa haisi pemu yaive relaxa yaingonzi relaxing here amenoti yainzi chiiyoyo ndibva ndatotanga kuzvimajina ndarelaxa zvivhudzi zvangu zvaakutoitawo kusungika zvaakudini ndatotengawo mapleated skets aya bhajeti unenge watorongaka iwe usati wamboshanda unenge watova mudenga rako wega waakutoti ndishwande ndomukira kubasa ndakamumirira kugedhe mukomana iye haangavuyi apa haana kamobile ndigomira ndikanzi namama iwe handiwo wakati unokuziva here kwacho kwauri kuzonoshanda chingopinda mhino meve mutauni muna Robert Mugabe hamhino mastiriti iwawo ndikati akandudza zvikanzi achingoenda ndobva ndaenda amai mwana ndobva ndakanosvika ndikanoudzwa kunzi zvaari mashura haatomboshandi ritoriwo rovha zvaro iro munin'ina wacho akatoseka akanditi wandinakidza nhasi akati shuwa ndo zvaakakuita ndikati ndinotorevesa ndakatomona achipfuura nekumaraini kwedu ndikatotaura naye akatonditi shuwa svikanzi akatongokuvhara handina kana kuzombomuona futi mukomana iyeye kubva ipapo handina kana ameno taifambirepi kozi dei ndakamuona ndofunga ndaingonosvika ndichidiramba mandotizaini akandirwadza ndakadzoka ndakasvava kutauni ndakarembedza matamaya ndikangonosvika kumba nekungozvikanda pasi zvikanzi ko zvaita sei wakamudhura uri kumudhurikesoni ndakadzoka ndakatsamwa Shema ndakadzoka unenge watoronga kamadhezi waka maflea market aipisa maflea market kanyatsoti ndikatambira kamari kangu ndoenda kuflea market ndonitenga mabody top angu nemapleated skirt angu echeki ndaimagina tracksuit yepingi ndakamboita obsession yetracksuit yepingi aya ane malami kudayo ndakambomata manhu kuti naya ndikarega kaputanhabra ndaipeta ndikamboda kuti mamwe anzi machiko expression ekuti ndai ndikapinda mukombi kana kuti chii ndaikuona vanhu vakazikirwa pane imwe kala so yakasangana inoita kunge brown but isiri brown yosaka ukahwarika nenge kapepo ukapinda mutauni meme waiona vasikana nenge kwati kwisiyo
rakanaka vakazora zvavanenge vakazora kuno ndo inodzikira rimene unonzi chiko vanozora ziko iyoyo ini ndandatoita maimaginations angu unoita kunge uchaenda pafree market ka unosanobatira kuti wedu mutichengeterewo ichi neichi chindiri kudzoka month end asi inonzi chii iye unozora kumeso guys tell me Powder. yezimbabwe inotengeswa muedigas ndinenge nechiliquid nechisitiki chekudayo so nepauda yacho inonzi chii foundation iratizi inonzi nemi inonzi isiri mani dzinopodwa nevanhu zvisingaitidzi inonzi guys itori say something inonzi chii ponzi atizi haisi nekuita makeup but haisi make haisi iripo inononzotengeswa muedigas inozorwa nevanhu vazhinji stereki especially kana uri kucivil 7 unonotora zvako iyoyoyo Black Opal, oh my God! Ndinanga ndichiza zita iroro. Black Opal taita guys. Ndikutunga Black. Imagine ndikazira Black Opal. Naona basa. Hayi ndakadzirota hembe musi weyo hakuna kuedza asi kana ndakarara ndaita seiko ndikati mangwana ndine here kubasa ndigotanga kuimajina ndichishanda ndirimo muHarare muya ndikati gore rino zvangu zvabhadhara only kunowana zvangu munhu atondipa madetails abhudhi vake vanotoshandawo pakakampani kanga kasinawo PO box zvako kekutoti manje akandikanya kusazongosangana naye ndokwakandiparira unozotonga uchatsvaga munhu paredhiyo tu chaipo kunoisa chiziviso chekuti ningi uri kutsvagwa kuti umbonyatsomuti naye unondishurira here zvawakaita chokwadika guys, I'm not even joking. Patinombopedza mahigh school tanga utsvaga basa so even paunenge wanyasoti basa refeki irorero unotongoona ukapfeka panombotrenda zvinhu especially panombotrenda kunoti kajombo so konzi kasima mine kuti kachikaringa mukati mune kabhachi pane makambopinda mabhachi anenge akanaka wakaita Black Opal nema1 akarembera kudaiwo so yami unobva watozviona uriwe wakachena nekahandbag apa mazuva iwawo kati atine zvidhina zvimamango zvimabhuriki zviya chokuti chaitoda handbag ichocho unobva amai mana zvatikazizomboita manje madhezi atanga mamobile ndisavo tiri kudaita show off kataenda kumusha nefoni yamudhara indikati kweva baba vasingaudziwa hama dzavo kuti vane foni sei aisudhire tida kuti vavaudzeka kuti vedu ini ndaane foni isiri yekumadziro yamunoziva iya ndaane foni yandakauya nayo ivo kana atinombodzwa vachizvitaura aisu curiosity manje tikati kana bega tironge dhiri ndokutora foni iya ndokumhanya nayo kwavanga vakagara nevamwe tikati baba foni yenyu iri kurira apa goko hakuna kana network madrama majoritiawo apa tiri kuda kuti taida kakuti hama dzimwe dzese dzekumushaka vaone kuti mukoma munin'ina akabva nefoni kuHarare saka titatinombodzwaka vachizvitaura tikati kana ndobva tamhanya nefoni panze pavanga vakagara ipapo tikati foni yenyu iri kurira saka vakangotitarisawo kuti vana vadzirimo tikanzi hakuna network kuno haitomboriri haitomboshandi kuno ndada kuedha lingi kwakuekera kwakuisa ndada kuti nokusiblabla apina ngada kupinda andita iri bo rega ndione nokusiblabla aripo vachiedha vamwe iri bo ndione 1 minute ndakupedza manje ndichizorora handiti kam ndanakirwa zvangu guys imagination imozvakatanga uchataka unotanga kuimagina zvimwe zvinhu zviri unimaginable zvinhu zviri up to now ka tikatofunga kuti iyo Black Opal yandaimboda up to now hazana toitenga Black Opal
ndikabata kuimagina ndichifamba ndakabata chikira mose zvaitwa nevanhu vai vaita ngori kutengesa vari kufamba ikira pane umwe kwandakambenda sokuti kana iri lanjoni ndavese nditi makelites noiti chiwaiti vachifamba vakadai vachimisa zviuno geizi vakadai I'm like what vachifamba vakabata ndaizviimagina ndakabata kelites or kungoimagina mumwe musi zvangu ndakapfeka mapamps ndakabhara 4 wakagara pamushana geizi imagination dzangu dzanga dziri weird though. Nox blah blah. Yes, Shero, zviri sei? Bobo kuri sei? Kuri bho zvako. Amene ikoko wakunzwa sei hapo? Bobo hazvi kuita slowly but sure. Alright. Ndoda kutaura nyaya yangu yekuti pawaingotanga kutaura nyaya yekumasoweya ndo pandabva ndafunga nyaya yangu. Saka nyaya yangu ndeyekuti isusu manje takakura tiri mapostori kubva tiri vadiki. Saka zvakazoitika ndezvekuti inini pandakauya kuno kuSouth Africa. Saka ndakati achirega ndinoereswawozve kuitira kuti semunhu arida kufamba rwendo ndigofamba zvakanaka chichichi. Ndaereswa paya. Saka ndichitoereswa zvikanzi amai mimi ndaona maenda henyu kuSouth Africa but ndaona mapanduka amai. Amai ndaona makumura gemenzi. Kukumura gemenzi ndokusasaenda kumasoka zvachose chichichi. Ndikati mati ndingabve ndazokanganwa zvekukanganwa kutosiya masowe kutokumura gemenzi zvikanzi namadzibaba ayo ndatoona zvaitika. Zvikanzi enda amai ndaona makutanga kutogadzirwa musoro, makutanga kutopema musoro, makupenda miromo iyi. Ndikati mati zvingaitike madzibaba? I don't think so. Ndashandirwa ndauya kuSouth Africa zveshuwa. Ndofunga within a year ndabva ndatoisa magemenzi angu pasaidi. Ndakutanga kutogadzirwa musoro because ndakuona zvinoita vamwe kunoku chichichi. Takutotengawo matrauzi chitopfekwa matrauzi. Saka chakazoitika ndechekuti hembe dzandabva nadzo kuZimbabwe zvimasketi and what ndabva ndatongogovera zvimwe zvacho ndakabva ndatongorasa mubhini. Ndakabva ndaona kuti fashani yangu yandaya nayo kuno kuSouth Africa nefashani inopfekwa kunoku hazvichatombopindirani. Saka ini ndakutotenga zvinhu zvitsva ndopfekawo zvekuenderana nenguva. Ndagara paya. Then after 2 years ndikati no, ndofanira kumbodzokera kupi? KuZimbabwe kunoona vanhu mabrothers angu chichi nevaroora vangu. Saka pakudzokera kuZimbabwe mai ndandisina kana sketi kana 1 Shero. Zvandandisina kana sketi ndakatanga kunotenga futi masketi. Ndatenga masketi ayaya kwakurongedza bhegi ndichienda kuZimbabwe ndichiziva kuti idzi hembe idzi ndedzekupfeka ndiri kupi? Ndiri kumba kwedu kunoitwa zvechipostori. Idzi ndedzekupfeka ndaenda kwaRusape kwatete wangu hanzvadzi yababa wangu because brother yangu nanhasi inototyisa. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndingori ikoko futi kwebrother yangu ndangoti kondosvika rini ko ndichizvisungirira kudai so. Saka one day vandangomuka makuseni vandamuka ndageza ndabva ndatora rimwe jini rangu randandinaro rewhite so and ndandine imwe t-shirt yakanaka futi yered vandangopfeka paya ndichida kunzwa kuti brother yangu ichati kudii. Ndikati tinosvika rini chokwadi wanhu takura tichingonzi musapfeke zvakadai musaite zvakadai chichichi. Saka zaitongoti bhohwa futi because taiti musi weThursday tainorara kumasowe kubva kuma3 zvinonzi gadzirirai takuenda kuchechi. Taenda kuchechi Thursday yakumazuva rovira tonovatako iThursday tinozobva koFriday kumazuva rovira kwatoti tsvatsvatsvatsva. Saka taita zvekungofoswa but tisingatodi inini nevana vemabrothers angu. Saka pandakapfeka jini rangu riya net-shirts ndakutofamba pamberi pebrother yangu achida kunzwa kuti anoti but hapana kana zvaakambotaura kana kumboti chii. Saka kamwe kamuzukuru kangu kari kuCanada right now kakabva katoti tete matobuda dhiki apa because dede hapana kana zvavatombotaura paukonei makapfeka so. Zvikanzi inini tete munofunga kuti ndikaenda kuCanada shuwa ndikabudirira kuenda kuCanada mufunga kuti ndingapfeke masketi ndingaite sei. When time comes pakaenda kuCanada within a year she's also a YouTuber chazokudza style. Saka within a year ndakutoona munhu akutogadzira musoro akutoita 100% wig chichichichi akutoposta paYouTube nepaFacebook. Baba wacho wakutolaikawo manje kuti chii kuti mapictures akanaka. Saka ndokutopanduka kwatakatoita
saka angosara akasungirwa ndichi muzukuru wangu ari ikoko achiri kuZimbabwe, mumwe mudikiso iye achiri panguva yakaoma, haapfeki matrauza hadi. Saka ndonyaya ndachida kutombotaura hangu yekuti ini ndakaprofitwa zvakatoitika zveshuwa namadzibaba ivavo, because kumasoro mazuva ano ndomboenda kuzomboonoshandirwa chete, kwete zvokuti ndichaenda kugara muzuva. This really nice. I've learned a lot, but that was about but achadi zvekuti maYouTube anouya through me handabo, because like vanhu vatonozongoti vapuya futi through us vari kungozotora like vachikopera all the topics atakaita, they are copying everything. Saka no achadi tabowa achadi, saka toita meeting about that tikati no zvikuita zvokuti tadero tapedza kuti munhu muri kumuona here, munhu muri kumuona here, same people vari kunotora zvatiri kuita isusu. Saka what am I doing? I'm doing nothing. Except Team Moza, ndiye Team Moza ndiye akaramba zvake atori munhu ari bo. Some of them vari kuita senge nyini, some of them vari kungoteedzera zvatiri kuita everything. Saka hana chadi zvangu department iroro. I think I'm done now. Saka YouTubers ngavambopromotana vari kusaidi ikoko, because I tried my best, but at the end of the day vari kungotora everything, all the topics dzatakaita vari kutora from heartbreak, from anonzi machiya takaita futi mamwe ekuti interracial what they are literally taking everything. Saka I think kuva niceness kwangu kwakutondidzokera futi inini wachoni, vamwe vari kungoita senge inini. Saka handichadini taura kuende zvinorwadza shemusero, ende hauzorori uchiita work hard, then after nhongo saka it's like ndiri kuita topics, then some people vari like tinenge tagadzira guys, ndichiita matopics aya tichiita zvese tichidiscussa panapa tichiita matopic ari different. Hapambopiri kana wiki mokutongonodzoka mukunodzura everything, matopic ese atakaita heartbreak zvese, every topic, interracial dating. Saka ndiri kuite yeti ndinoenda kutiwo guys muri kumuona here munhu, guys muri kumuona here munhu. Saka what am I doing? Uri kusaka uda kuita sei panapa? Zvizoita hatikurasisi isusu tiri wako kusvika kare mashemarenzi, we don't go anyway. Saka handa kumboda kumira zvangu ndiri ndega ndichizvita tunhu twangu. Vamwe vanombotatarikawo vega, because ndakatoona kuti tsiye nyoro dzotsitsirira ndiri kutozosafa iri basa iri mbiya atadiwa adzoka mbiya atadiwa. Hello, handisi kuda kuonekwa shero. No, mirega right, mnaendite so no mnaendikuite so ndoita sei manje? Imimi ndimi kufanira kubvisa picha, but pane pamunofanira kuti don't accept picture. Saka ndikushaura kuti ndoita sei ipapo. Ndepapi pacho manje? Aiwa ndiendite so ngatiti ndokupai link mangwana ka munokwanisa kundisendera message, ndokupai link mangwana, then itokudzisai kuti moita sei kuti mupinde musiri uyu. Handiti alright. ndobvunza kukombisa nozviita sei. Alright, yeah. Chendibvisako. Alright, good night. Good night. Alright, yes. Anyway. Hanzi kana matichati vanhu vakabva kugadzira avo. No comment guys. No, it's very true. Because it's like I'm working for other people. I create the content, then even they take. I'm not doing anything. If I'm creating content for people, I'm not doing anything. Everything that I start, they want to take from me. So I think it's high time munhu ambozvionera, because ndabo guys, pakorona panapa, pakororina ndabo. Saka I think it's high time I just have to stand up for myself, because andingati kusvika level rekuzotorera ma-t-shirts guys. It's a no. It's a no. It's a no. Good night guys. Good night. Bye.